pakumanager kwandaita semunhu anoziva kuti manager anofanira kunge ashanda so ndaisangana nemachallenges aibvawo muvanhu mumatsigiri vedu vachitaura zvimwe zvinhu zvavaida kuti zvigadzirisike, but kumanager kwangu ini ndainge ndisina simba rekukondrola zvinhu, like kutora brand ndichirisa mumaoko angu ini ndanga ndisina power ero. I think kumanager kwangu waida ngofanana nekwashow organizer, zvazvo ngo tinogona kungotumwa kunzi inoona nengi ndamuti nengi yakupe mari yakati. Saka mukufamba kwaita time zvosvika panguva yatazoparadzana, ndanga ndangova manager weyo kuti anga angovawo manager wezita, because ndanga ndisisina chero duty, ndasisina kana decision, chiri kungotaura kuti vakomana ngatisangane na10 mangwana. Ukangoitaura iyoyo ndati uzobvunzwa nza, but wangowazviudzwa nani zvokuti na10 kuti saka ndandaona kuti handisisiri manager but ndangosara nezita zvokutoti kutochinjwa kwamanager aifanira kutochinjwa nditoripo, because maduties acho iwawa ndanga ndisisa maita. Pfungwa dzangu dzinofunga handingati ndochokwadi, dzinofunga kuti maybe vangava kuda kucreata space yekuti manager apinde. Ndo zvandakazongofungawo zvangu, because ndo maitiro akangoita futi mandakapinda pakaita kusanzwisana nemwe manager anga aripo. Ndakatozogona ndapinda kuti otherwise ispace yangu yaitose saka pakuoparata kavanoita ndakaona kuti ndeimwe reason. Then nekufungidzira futi kuti inini panyaya dzemari pamashows ataita zvichinzi haana kubuda mari ese, ndichiti ndakabvunza mari konzi haina kubuda, tavharwa, ndakabvunza mari. Then pamwe pacho ndaigona kuzofona back kumunhu wavo ainzi ativhara uya, ndaingoshandisa office yekuti ndiri manager, ndobva ndamufonera back kuti akwemi makazotivhara sei chichi, kunzi mari ndakakupai kare chichiona apa ndakatosiyanana nemukomana akatotora before show kuti mari haina kukwana sei, obva vati iri kutavharwa. Ndobva ndati since ndiri manager show yakadai haifanira kurongwa ichipera inini samanager ndisina kuziziva, ingadai ndiri inini ndiri kutofambira nyaya dzemari dzacho. Saka waiti wakatasa contract cherero magala chachero because pagala vazhinji vacho vaiziva ndiri manager, saka vakandipa contract after taperforma yekuti mari yenyu inozoya pakati, waitozoona kuti rakatombosainwa kare nemumwe munhu aitonzivewo ndimanager ipapo, mumwe munhu wezita nyowanda usingatozivi nozvona. Saka ndakapedzana ndatozoona kuti zvitorina nekuti inini ndingofokasa nekuti mari yangu ndaiwana. Saka ndaanda kungoziva kuti pagala pabuda mari, amushuwa kuti pamari yese magala akaitika inini ndiri manager, mari yandakawana gala iwana. Chokwadi ndechekuti mashows aishaikwa mari, inini handingatire blame iyo because airongwa ndisipo, ozonziwo mari haina kubuda. Saka kuti ndichitenda kuti haina kubuda, inini samanager awo ndisina kuona kuti zvafambiswa sei, kutenda kwangu kwaivawo kushoma nozvona. Saka zvaitika zvokuti maband members haanonoka kuwana mari, pamwe pacho aitoregedza kuwana mari. Like show yakaita South Africa, show South Africa vakaitwa vanhu vakabhadhara mari before ikambani iyoyo nozvona. Kudzoka muroti then mukuru mbva wazoti umana mati tazotiitumirwa tasvika beki kuZimbabwe nozvona. So tasvika kuZimbabwe panga pasina mari yacho, chere yekutsvagwawo neimwe nzira kuti itsive papo yanga isipo futi. Saka inini ndindakazobhadharwa panotengeswa gitari